Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musha ma latest musha zviri kupisa. Guys, ndisingade kupedza nguva yenyu rega ndichange nekutenda vari kusubscribe pa Bombshell Television, vari kuti support each and every day. Our channel is growing, so don't forget to advertise your business with us. Kangotodzwa kuti uri fani chete ukasubscribe, handizokuchajawo zvekuita sekupenga sevanhu vanoita se vanondipa support. Ndimi munotiita kuti tirambe tichienda kumberi. Saka let's get into today's story, latest one yenhasi iyo. Right, thank you for tuning in. Thank you for deciding to watch this video and supporting Bombshell Television. Nokoremba chitenda vari kuita vari kuti support each and every time. Nyini ndisikadopedza nguva, nyaya iri panapa ndeyamai vasvika pakuchema avo vaona mwana wavo after vamushaya for some time, vazomuona musango achigara musango. Matsananguriro avari kuita ivo vari kuti mwana uyu kubva pandakamuendesa kuboarding akatanga kudzidza kutamba nevakomana vemukambasi vachiita zvemadrugs, ndopaakachinja. Then pakuda kuedza kumutsura anga ato addicted kudhara, abva atanga kuita sekugara musango. Abva pamba manje kuti achinyatsoita zvemadrugs zviri free. Asi mayouths apa zera racho form 2 anga kutogara musango. Mai vacho vasvika pakuchema kuyeredza musodzi, vamuona panga achigara pacho and nechanga achifuga. Guys, panze hapana kuti nguva ichando kana kuti chii. So tell us what you think in the comment section, because pakaipa and tongotoyambira kumayouths ese vachiri kukura guys, especially uchiri mwana wechikoro, even usisiri mwana wechikoro wacho madrugs. Asi tsvaga zvekuita zvokuti zvikuoccupy, even kungotsvagawo kana kuisa garden chaiko pamba, zvinhu zvakatokosha izvozvo. Ungowanawo 10 cents idzodzo pane kuti uzosvika pakuchuza kuita madrugs. So ndo zvandanga ndinazvo muzuva ranhasi. Thank you for watching.